Taura zvomudziro. Zvakutaura ndo zvakaitika. Nyaya yakatangira ndokuti anga ari makuseni musi uyu anga ari Saturday. Ndaida kuenda toilet ndatobata bhaketi remvura iye achibika porridge kwakuudza muzukuru wangu kuti sekuru wako washaya kuti anoachengeta zvakanaka from nowhere makuseni tatongomuka Zvino ndakabvunza ndakabva ndatotadza kuenda kutoilet ndishaya kuti mashoko iwayo abve. Zvabva zvatopera. Ah, zvabva zvatopera. Shaya zvabve mashoko iwayo chinye ndandamutadzira. Kandi sekuru wako vachashaya munhu achiwachengeta. Anoachengeta zvakanaka, anogara navo zvakanaka. Kuinini ndatadza. Izvozvo zvinotorovesa zvekuti. Ah, ini zvakandibata because mashoko iwayo anenge abvepi mama. From nowhere kungoti makuseni kungoti Imi mongomuka muchiudzwa na Zvekutoti ukatonzi verenga mhosva dziri munyika dziri serious unotoisa papo. Hayi ndoisa ipapo. No. Hagozi mambo. Pasina zvandatadza ngonzi Esha anogara anokuchengeta zvakanaka. Iwe ukazofonera girlfriend. Ndakafonera vamwe musikana wandowirirana naye ndakangofonera. Ndandisina kana girlfriend. Namba dzako waive nadzo? Eh, ndaive nadzo. Ndivo vatotanga foni. Nzira. Ndauya mwana mapongezi. Ndakamhan'arira mukomana Ndakamhan'arira Bernard. Eh, nekundibata wakaita chataura chokwadi changu chese chataura makuhwa ndosungwa nemhosva Mwari vandinzwe dzimigondinzwa raibu samwana wandikuona ndiripato Ndinonzi Bernard Chabata. Ndinzara kubuterwa ndinonzi Bernard Chabata. Bernard Chabata. Ndauya mudare ramangongezi. Mudare ramangongezi. Ndichadaira zvekumara tasani muzira. Kuzozvidairira zvandiri taisani muzira. Kuzozvidairira zvandiri mhan'arira taisani muzira. Chataura chokwadi changu chese. Chataura chokwadi changu chese. Chataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Chataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndimi gondinzwa. Ndimi gondinzwa. Right, right. Naisisi ndiye murume wacho wakamhan'arira here mudare ramambo. Kwira dare tinzwe nyaya yako. Ini ndinonzi Tarisai Muzira. Ndakauya kuzobhadhara murume anonzi Bernard Chabata murume wangu. Tanga tamisana nechikonzero chekuti nyaya yacho yakamira yakadai. Akanditi inini ndiri house girl. Ini ndobva ndati uchashaya munhu anokubata zvakanaka. Ndobva zvanzi unofunga kuti inini handidiwe vakadzi vobva vanondida. Rega ndichikuratidza manje. Ndopaakabva atora foni yake akatanga kufonerana neboyfriend mumba ndirimo. Apedza ndikabvunza zvikanzi wanga saka wanga uchida kudii? Ndopaakatanga kundirova. Achindirova kudaro ndakabva ndatora hangu foni yangu ndikabuda panze kuti ndifonere sisi vake. Apa anga asara achibudisa hembe dzangu achikanda panze. Achitonditi chienda kumba kwenyu. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda pamashops paCheguta pano ndikatenga airtime. Ndobva ndafonera sisi vake ndobva ndavaudza. Ndobva vati amirai ah, maiguru ndouya izvezvi. Ndafonera sisi vake ndobva ndakafonerawo hanzvadzi yababa vangu tete. Ndichivaudzawo nyaya iyoyo yanga yaitika. Vakabva vati amirai ah, ndivafonere bamunini muye kumba. Vakabva vavafonera zvikanzi vakuvabvunza nyaya akabva kwanzi akati zvamanzwa ndizvozvo pandiri muri kudei kubva akata foni ah, ndozvavakabva vandiudza tete vasisi vake vari kupikiston vakabva pasina three hours vakabvawo vasvika tikabva tadzokera kumba kuye tikaona asipo vakabva vamufonera zvikanzi ndiri kustadium pane zvandiri kuita tatombomirira dzinenge one hour ndopaakazosvika tete vakabvunza zvikanzi ko chiiko chanetsa zvikanzi iye haana kukudza here ati inini kwanzi handigarike naye saka iye futi handichakwanisa kugara naye saka ngaachienda kumba kwavo ndaichofunga kuti ndichatoona apedza kurongedza zvinhu aenda achi kumba kwavo zvanzi une chokwadi Sisi wangu dambudziko renyu riri papi izvo ndezvakaitika. Zvakazokonzera chii? Zvikazokonzera kuti andirove. Akabva anditi haachandidi enda kumba kwangu. Saka makaramba? Eh. Mauya nani? Ndauya nababa vangu. Ndiri pano mama. Hama yangu. Chii? Tiudzewo. Ya, Taura zvomudziko. Zvakutaura ndo zvakaitika. Nyaya yakatangira ndokuti anga ari makuseni musi uyu anga ari Saturday. Ndaida toenda toilet ndatobata bhaketi remvura iye achibika porridge kwakuudza muzukuru wangu kuti sekuru wako washaya kuti anoachengeta zvakanaka from nowhere makuseni tatongomuka zvamba ndakabvunza ndakabva ndatotadza kuenda kutoilet ndishuwa kuti mashoko iwayo abve Zvabva zvatopera. Ah, zvabva zvatopera shati zvabvepi mashoko iwayo chinyena ndamutadzira Kanzi sekuru wako wachashaya munhu achiwachengeta. Anoachengeta zvakanaka anogara nawo zvakanaka. Kuinini ndatadza. Izvozvo zvinotorovesa zvekuti. Hayi inini zvakandibata because mashoko anenge abvepi mambo. From nowhere kungoti makuseni kungoti imi mongomuka muchiudzwa na. Zvekutoti ukatonzi verenga mhosva dziri munyika dziri serious unotoisa ipapo. Hayi inini ndoisa ipapo. No. Ah, because mambo pasina zvandatadza kungonzi Eshe anogara anokuchengeta zvakanaka. Iwe ukazofonera girlfriend. Ndakafonera vamwe musikana wandowirirana naye ndakangofonera. Ndandisina kana girlfriend. Namba dzako waive nadzo? Eh, ndaive nadzo. Ndivo vatotanga foni. Kati mwana mukura. Aiwa tine nadzo. Tiri kungoda kungoti zvitoro zvipindirana nezvataurwa nevanhu. Eh, ndakafona. Ndobva wati warova mukadzi. Ya, ndakamurova. Pandakazonyatsa kumurova ndipairatidza kuti vanenge vanga vafurirana nehanzvadzi yangu here hameno vauda kundivharira dhoo ndichida kubuda mumba vakundidzika iratidza kuti vaida kuti pane zvava Asi unoziva here kuti kurova munhu kwete muchero mukadzi imhosva. Ya, ndoziva. Ivo vanga kurega kutori nemasangano anomirira nyaya yemhirizhonga dzinodzipa. Wakambozwa nezvazvo? Vakadzi vakachema kuti tiri kushungurudzwa mudzimba. Ende ndokumwe kushungurudzwa. Iwe unomuudza kuti ah, nguva yakachosha anomuchengeta. Zvotorovesa nekukanda mabhegi panze. Kana ndonga wagara wakaronga. Mambo vanonetsa kuti mongo mukamubvunzwa nemudzimai wenyu mashoko avo. Ah, tomboti mashoko iwo ataura awo. Eh, but angatorovesa here munhu zvekutoratidza munhu panyama. Kusvika mukutora hembe kutukana panze. Kusvika kuzorovana ka mambo munenge wambobvunzwa pane mashoko amwe anenge akuzotaurika mutadza kuwirirana. Haungonzi because ndakatomubvunza zvakanaka. Ndakatobvunza muzukuru wangu ndati mashoko aya abve abvepo mashoko. Wanzwa here kuti vati kwachinja chete? Handizivi Mataura. chaitika. Chakaitika mutaura mashoko ayo. Akandiudza kuti iwe unomana mukadzi ndine house girl. Zvazviri zvemusiwo here mambo unogona kubvunza ipapo. Because musi uyu anga ari makuseni tichangomuka achibika porridge. Asi wambozvitaura here? Mumashure uko eh, ndakambozvitaura. Ndobva vazvibatanidza. Saka manje Ndobva vawana munhu wekuudza. Vati vakaudzana. Vakaudza muzukuru. Ai anga asipo musi wakataura. Andakataura izvozvo anga aripo. Anga aripo. Asi iwe zvazvakanaka here? Pandaizvitaura ndaitoti iye nemuzukuru wangu muri mahouse girl angu wese wari two. Nemhaka yei? Hapana mhosva yanga iripo ipapo. Kuwanda mahouse girl pakuti. Awa handiti sekuti muzukuru ndechimwe muzukuru ndiwo mvura uyu ndiwo mvura ndikati ah, muri mahouse girl angu. Zvinorevei? Ndiro pandakaipa. House girl zvinorevei? House girl. Mukadzi wako. Musikana webasa. Saka mukadzi wako ndiye musikana webasa? Ya sekuti Saka hazvirwadzi. musikana webasa Hatuna kuenda kukurwadzwa kwakaitwa. Kuti mashoko iwayo arwadzi. Hayi handisi Munhu achiti akaperera ruri ndini Handisi mai kwaari. Unzwa uri musikana webasa. Handizivi hangu kwaari. Akarwadziwa nazvo. Ndosaka akazoti sekuru sekuru wako ava vachashaya munhu anoti Kosei naye mambo asina kundibvunza musi wese mabvunzira ndakamutaurira. Akadii kundibvunza kuti undaita sei pauri kundiita usiku Unoziva kuti kudini? Unogona kutaurira munhu chinhu. Totora nguva chimudya mwoyo. Semunhu iwe unotemba karati, iwe haagoni karati. Ndobona. Ii, pamwe vakati vachazvitaura vamwe musi wakasununguka. Aindogara ndakasununguka ino. Ai, uchiita karati nemukadzi. Ah, unenge watobhoikana ukaona watosvika padera. Ndakatombomuendesa futi kwatete wake ndikati mboenda kwatete wako. Takonana futi. Muromo wake mambo. Anongorutsa mashoko. Musi wayo yange iri Saturday. Kusora zvinhu wacho ndandabva kumutsika. Apa tisaya mashoko aya anokuita. Akaani kwandiri akashata mambo. From nowhere. From nowhere ungonzi uchashaya munhu anokuchengeta. Haisi from nowhere. Pane zvawakataura mazuva. Aiwa kwakutsvaga kuda kubatanidza kwaakuita. Ako unoti wewe uri house boy, house girl akanaka. Kwaari akanaka. Usingazivi kwaari. Ko kufona musikana wake mukadzi wake aripo akanaka. Saka apa tiri kuti kudii apa izvi? Ndatouya kunzwa kuti. Ayo tinoda kutonzwa newe. Kuti wakaramba mukadzi here? Kana kuti makakonana munhu uchadzokera here kumba? Ah, kumba handizivi kuti uchadzokera because pandakamuti adzoke akaramba. Saka plus nezvandatoona ndinoona kuti mitemo iyoyo yangu yemumba kwangundovandiri kupindura ka kuti nezvandiri kuona nemitemo yekumba kwangu ka nezvaatova iye zvazvichatowirirana kureva kuti iye pamwe achisina namumwe wangu ausina kusununguka because ndogona kuzosangana nedambudziko iroro futi ndandisina kuzvironga because ndandisina kana girlfriend mukamubvunza ndaimuchengeta taigara sei mazuva ese pane here chaishaya mumba ndaisvika mumba nenguva ndichidii ndezvekuti ucharoora mukadzi futi haazombofa akaramba achingokurega uchiita zvaunoita achitadza kutaura futi semunhu ndinozvo ava vakatokunzira tsitsi vaifanira kutokusungisa because ndatoona uri kutogiya kuti ndakamurova asi ndiri kupindura zvamabvunza maifanira kutomusungisa aifanira kutenge aine nyaya yekurova idzi yakazvimirira iriyo yakazvimirira kuti kuti azive kuti akazoroora mukadzi mukadzi asi wokuroora munhu mukuru mukadzi munhu mukuru akaita zvinhu munotaurirana wodedza vamwe vanhu muyana ndo iwe kana une chipo chekurwa ndanojoina box morwa zviri pamutemo chero ukabva mazino zvinhu zvinhu zviri register kuti vanhu vari kurwara mukadzi munhu munhu asina simba rakafanira saka ukanga uchingomurova chero paari right woza apo wakamurova ndiwe but ndiwe wakamboti wangopindurwa kana kadikidiki unobuda kuti une simba pakudii Saka mitemo yakaisirwa kudzivirira vanhu vasina chii zvavo vasina simba asi paine kodzero dzavo dzekuti munhu anofanira kurarama nyama yake isinga isina zvinoinetsa zvakonzerwa nemunhu anowakona so iwe utori munhu but toda kunzwa kuti kuvabereki vaibvunza nyaya kudai Ai mambo yamuri kuti chii murume ati kanzi pane zvaakunetsa titi zvikuenda akuda nemukaramba. Paakandisheedza papave ne 4 days ndichigara nasisi vake uko Filiston vakati maybe one day pamwe murume wenyu achanzwawo tsitsi akakuteerai akakutorai. Saka tete ava ndovanga vati kana achikudai maybe ngauye akutore chi kumba kwavo tete akabva ati handikwanise. Vatete vakati saka inini handikwanise kuuya nemukadzi wako ikoko nekuti mangwana zvinozonetsa moita futi nyaya wonditi inini ndindakadzoka nemukadzi inda ndamudza kuti handichamundi muperekedzei kumba kwavo. Oh, maitora waitori mumaoko mehama yake. Mehama yake. Uri kuzinzwa here chimwe? Kuti chakaita kuti asauye ndisisi wako vakati vaida kuti iwewe sakusambedzi yauya kusvika kuti sisi ndauya kuzotora mhuri yako. Kumba kwacho handikwanisi kusvika. Akuiti. Saka ndakamuti iwewe kumba uri kuziva uya kumba kana kuti because ini handingaendi kumba kwedu handingaendi mukwasha ndisingazivi. Kumuna anoti? Mukwasha ndisingazivi. Mukwasha wacho hautomuzivi. Vainzwa nyaya yacho. Kwane pangu pasango. Hanzvadzi yangu iri musango hanzvadzi Ndaenda kunopotera. Handikoni kunanga. Kwatete vangu ini Unogara kupi? baba akaramba kuuya. Ndogara mumasii. Unoita zvezvi. Ndingotsvaga. Izvozvi handina zvandiri kuita chaizvo. Iwe wanga wakaroora. Roora. Anhu angobvisa takura ikumi nenhanzi zvakademana. Saka wakuti haucharuka. Mambo. Pazuva rina mukadzi anotozofunga kukusungisa so. Saka uchada. Wasungiswa kupi? Sungwa kwamambo kusungwa. Wasungwa papi? Ah, ndakagara mudare. Izvi. Kona munhu achiuya kuno ndomatare echivanhu aitofanira kusungisa pakumurova kwake izvozvo ndo zvaakaona tazviita akati toda kuenda kune vanhu vanoyananisa ende haasi iye futi auya havasi baba here mubereki ndiye auya notii asi kuti wakutyira kuti urivhesi mukadzi wakafonera uyu Haina ndina kana munhu wekuti danzi danzi. Mwana yakati Mune vangani? Saka unogona kuti ukaramba hako mukadzi wako kana kudira kumuramba. Pane zvinhu zvatoda kuti ugadzire. Dai zvinhu zvatoda kuda kuti uripe ubhadhare. Haurambi mwana wemunhu ongoenda. Pane zvinhu zvinofanira kubhadharwa ukazvarwa mwana. Saka pane kachikamu katoda kana wazoti uri kuda kumuramba. Saka kana wakuda kumuramba uchatiudza unouya umuramba but hazvisi nyore pane zvinhu zvauchafanira kubhadhara. Ndo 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 mashoko angu. Kuramba hako unogona kuramba nemuromo zviri izvo but pane zvoda kubhadharwa manje pamwana. Pane zvoda kubhadharwa. Panotodiwa kamari kakatosimba. Kakatosimba. Kuitira kuti saka kuti saka kana wakuda kumuramba unouya unouya pano padare wobvisa uramba mukadzi tochikuchacha tochikuudza kuti kusvika nguva yakati tikuda zvinhu saka ndonofunga nezvazvo. Usingazviita zvisina kusununguka zvingo. Pamusoro ndimbotaura mukamwe. Ini ndine vamukwasha wangu. Pavakaita nyaya dzavo idzi, hazvanzi yake ndo yakandifonera ini. Ndobva ndati ndipedzai nyaya dzani. But kuti mukwasha wenyu ari rude mazvo. Ndazviona, ndatozviona. Saka kwese tikatenderera tikadii. Tatora munhu aitenderera. Saka muri kuona tinoda kuti tigo toda tomuchacha. Asi i-third marriage iyi. Iyi i-third marriage. Kune vamwe vaakatodzinga nenzira dzi. Takatodzwa nazvo. Saka zviro zvazvino basa. Tichimbotaura nezvatikuona nhasi. Munhu aona mambo akatoona. Izvozvo tichamuitira zvinhu zvekuti next time akaramba munhu achaona kuoma kwazvo. Hatisi kumurambidza kuramba munhu asi anofanira kuziva kuti hazvisi nyore. Hakuna zuva risingasvike. Ndozvatati vaizouya vaizouya havo mumwe musi vaenda vangonofunga vouya mumwe musi. Taura mambo ipapa, taura zvawataura iwe kuna mambo, arikugona kunge asina kubata kunzwa zvakanaka. Ana chiti hazvigone zvibva zvangoita kunzi zvitaura. Hazvigoni. Hazvigoni. Ndikuti ndai munofunga nezvazvo makuda kuramba nazvo isu nichandotarisa mwana chamo handigoni kukurudzirai kuti murambe. Ini mambo mukadzi ndasingadi kumuramba asi Timboteerera zvimwe. Handisi kukurudzira kuramba mukadzi nekuda kwemwana. Mwana kana ari wako zveshuwa ukaona waramba mukadzi ziva kuti mwana anenge ari pana mai vake. Nhamo inenge ichiona mwana kana kugarika nini iwewe zvinhu zvacho zvichakurwadza kana kufadza. Ndozvona ucharoora mumukadzi weiwe haana paanombozoda mwana uyu semadiro anoitwa namai vake. Uyu acharoorwa. Varume vedu takapusa togona kuda mwana wemukadzi kuitira kuti kufadza mai vacho. But kune kumwe kwandakabva zuro ndakanga ndaenda kwangu kune makobvu nematiti nenyaya inyaya yemubva ndiripo iyo ya saka haisi nyaya yakanaka yekuti mwana aite mubva ndiripo. So ndikuti funga nezvazvo. Kuna ani pano? Nandiwana. Ya, kusisi wako. Simba kwavo. Umbona sisi chete. Padhuze. Wokama wako. Hauna mwana sekuru vari kutaura. Ndikuti nini shamwari, rega kumhanya kufunga nyaya yekurasa mwana wako nekuda kwezvinhu zvidiki diki zvavakutaura izvi. Zvinhu zvidiki diki. Aiwa, aiwa, hazvina basa. Tutaura nyaya tinayo. Iwewe kana wati unoraura mamukadzi wa but haugoni kuti ugotouya panapa wototi haa ndatova kuzoramba ukabvisa kuratonga wakazvironga kuti kuti ndambonofunga nezvazvo wozouya kuti haa ndafunga kuramba mukadzi uya womupa kupi ndambonozvifunga. Advice vari kuwana pamushamwari ndeyekuti unobvunzwa kune vamwe vakuru veushamwari. Neshamwari dzako dzanotamba Dzimwe shamwari vamwewo dzokubetsera kuti imba Ana mai. randa kungaramba mukadzi mukadzi noda kuti akati "Ah, muzukuru sekuru angu achashaya atini saka haa mukadzi iye handichamuda akaipa zinga chidaro usavanza taura zvakaitika chero. Handitaura mambo, asi ava ndichitaura zvinhu zvakaitika zvakawanda mambo. Ndachitaura zvinhu ko zvimwe mubvunze kuti ndogara ndichimurayira satete wake kutogara pasi chero chero ndimurayira ndaimurayira kakawanda ndikamuti musikana ndikamuti chimboenda kwatete wako akaenda kuhindon akadzoka bati mambo zvino ini handizogoni kuti munhu yekuti everyday inenge ingori muromo iye anonetsa nei munhu atsiurike nei zvese kutaurisa nekusatsiurika kwekuti tete vana baba mubatese kutaurisa nezve zvakaenzana everyday. Kutaurisa nezvei? Because iwe uri kuti hapana chaari kushaya anenge achitaurisa nezvei? Zvafanira kuti munogona kuudza mudzimai wenyu kuti izvi zvakati zvakati izvi handizvidi handiti in a polite way but munhu anotokupindura inozoguma yatova nyaya. Anytime paunogona kutsiura munhu inoguma yanyaya. Anytime paunogona kutsiura munhu inoguma yanyaya. Muromo unenge uchingotaura nyaya iripo apa nyaya hombe ndeyemuromo. So mambo zvese vateerera vanzwa chavaramba idecision yekuti yawapa iyi. Ubva wangoti nhasi Saka vari kukupa dzimwe 2 weeks munodzoka kudare musi wa5 wozouya zvavari kuda panguva iyoyo. Ndomusi wachazviita woudza dare kuti aveduwe inga akanofunga zvakanaka mhuri yangu ndakuida veduwe ndakanofunga zvakanaka mhuri handichada. Musi wa5. Saka kudare unonga wada kuti imwe mari yakafanana neyanhasi. Inyaya iri kudhara. Continuation yedare rakapera. Yekudiwa mari inyaya yako iripo kudhara chero kana 2 years inyaya tinayo nenyaya ndo Unodzoka musi wa5. Shungu dzangu chemwa ndezekuti handifariri vana vanosara vasina vabereki vakabatana kuti vawande mudunhu. Kurambana kwevanhu hatidi, hatifariri. Totofara kuti hana tine vanhu 10 varambana, tine vanhu 5 varambana. Mukadzi because two vari kutaura vanhu vakaenda Ah. vese ndo vaindiramba enda hapana anga aine mwana saka itomudawo nekuti ane mwana but Teerera, teerera. onda mama. Enda kuchechi, pane zvokunetsa. Tinoenda. Namata Mwari. Next court. Ndamambe ndokubata.